This week, the price of gold on the global reached an all-time average of 2,650 per ounce, while the so-called gold-backed currency continues to lose value, putting paid to false claims that the ZiG is nothing but worthless paper. Azvibere mushe panapa chikwadi chakubuda patiri kuona kuti the government iri kubudatira mashoko ekuti aiwa this gold currency iri backed nemaminerals. Panapa toona kuti value yegold inoincrease but the value yethe ZiG iri kudecrease. Zvashamisa vanhu sambera mashoko amudanyuka panapa uri kusubscribe like turn on the bell icon. Tichipinda panapa toona kuti aiwa pane commentator anoyanyora achiti the ZiG currency is supposed to be anchored on gold. Since its introduction, the gold price has gone up significantly. The ZiG has done the opposite. An official devaluation without explaining the correlation that is supposed to exist between the ZiG and the gold prices raises more questions than answers. It completely undermines trust in the ZiG. It creates the impression that a currency was anchored on lies. How can the RBZ undermine the basis on which it launched its own currency like this? Panapa vanhu vari kuluza hope, vari kuluza trust vachiti aiwa tautongoona kuti ZiG racho zvarinenge ranguva bepa kuda kutiona kuti aiwa mineral yacho iri kubeka the currency iri kukwira value but currency yacho iri kuluza value. Vanhu vochitadza kuona kuti panapa maspekulation ari kuita panapa, maquestions anotowandisa, madoubts anotowandisa. Kunyange munhu ane masavings ake anga anawo in the foreign currency anototya kutochinja achiisa mu the local currency. Noda kuchitiko chaitika ichi chavhundutsa vanhu. Ameno chibudza mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.